pakati. Akati kuti mabarireko nguo dzenyu. Kuno zvinetsere ikweyi. Ngauya hake zvino kwandiri. Ngauya apore. Aziva kuti muprofita aripo pakati paIsraeri. Aziva kuti munomuna Jehovha. Ani nani une dambudziko. Ngauye muno azive kuti munomuna Mwari. Ani nani unochema. Muregedze yauya azive kuti munomwari arimo. Mwari wedu watona manje hafu mwari wakufungidzira. Asi mwari unofungidzira kuno ndimwari. Ndimwari anorarama. Jehovha watakatenda kwaari. Watinotenda kuti ndiye wakasika denga napasi. Watinotenda ndiye akagadzira makomo ese. Watinotenda ndiye akagadzira munhu nemufananidzo wake. Watinotenda kuti ndiye mukuru pazvinhu zvese. Ndiye mwari wati.